Hi KVG, hi 326 Express. Ndiri murume anemakore 25. Ari kutotangawo muhupenyu. My father died recently and my mom shortly after. Takangokura tichitambura and zvinhu zvainzi zviri kungonetsa mumusha. Now my story is recently takafambira nyaya dzacho, zvakanzi pari kuda kuripwa ngozi. Dare remhuri rakugara. Their decision was to send my younger sister, Achiri mwana, currently about to write her O levels. Ipapo ndoparema. Tiri tu chete vana vamai vangu mumuri. And ivo anabamukuru vane vana vavo, vari of similar ages. But kwa kuda kutora advantage yekuti ndini mwana and handisati ndarongeka zvekugona kutora Hanzvadzi yangu. And also, she's 16. Handinga mutora asati anyora. Mvunzo wangu ndewekuti ndodiwo guys. Zviri kundinetsa mupfungwa.